Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions tadzoka zvekare. Ndoda kungoti nezuro was just difficult for me. Ndakafilma more than 60 minutes but nyaya dzacho dzanga dziri nyaya dzerap. Ndakati ndapedza kufilma nyaya idzodzo ndakafila so much tired. Moyo wangu ukaenda kure. I was emotionally not okay. Ndikati rega ndizvitadze zvaka ndakazvitadza ndakakonewa. Ndakakonewa ndikati aiwa rega itimbodzimira nyaya idzi dziri kundivhiringidza. Rega ititange nenyaya yanhasi. Makadi tete ndinovimba munofara pamwe chete nemhuri. Ndiri mudzimai ane makore 29. Ndakakura ndichigara nambuya. Mai vababa mushure mekunge mai nababa varambana. Ndaive grade 3 pandakatanga kugara nambuya. Nambuya zvinhu zvainge zvakanaka. Mbuya vaitibata zvakanaka handidi kunyepa. Taisararama upenyu hunoshamisira. Asi mbuya vaiti chiripo taingodya tese. Vanga vasingasarudzi. Pamusha pandaigara nambuya takangokura tiri vasukuru. Ndati kure zvekuma form 4 ndakatorwa natete hanzvadzi yababa vaigara kuHarare. Tete ava ndivo vaindibhadharira mari yechikoro kusvika form 3. Form 4 ndakazoshayirwa mari yekurejista kuti ndinyore, saka ndina kuzonyora form 4. Ndakabva ndaenda kunogara natete vaya kuHarare kwavaishanda kumayadi. Ndati gare gare ndakazoona tete vasvika nemumwe murume vakanditi murume uyu ndiye wandinoda kuti akuroore. Zvakandinetsa kuti vaida kuti murume uyu andiroore, munhu wandisina kumbobvira ndazivana naye okufambidzana naye. Tete vakabva vati ndivo vandisarudzira sekuti ndivo vakaita tikure vachititengera chikafu chero sipo yekuwacha kuna mai vangu vachireva mbuya vaiva vaitichengeta tete. Zvakandibata asi ndaive ndisina chokuita sezvo ndaiva mwana mudiki. Vakabva vatondivhundutsira vakati kana usingadi kuroorwa nemurume wona yekutamba usadzokera kumusha kunogara mai vangu vanova mbuya vangu vainge vachitichengeta. Ndakazongoenda kunogara nemurume uya tete. Ndakangogara asi moyo mangu aingasimo. Ndaive ndisingamudi. Takagara gore rechipiri ndobva ndabata pamberi. Tete murume uyu aindishungurudza nemashoko pamwe chete nekurova chaiko. Apa ndainge ndisingazivi kuti kumusha murume uyu anga ane vamwe vakadzi nokuti kumusha kwavo kwanga kuri kwaMarange achipinda postori yaMarange. Saka ainge ane vakadzi 2 kumusha. Ndakazozviziva patove paya ndatanga kugara naye. Asi zvinizvi hazvina kundibata zvakanaka. Sezvineyo Mwari akazotonga matongero ake. Murume wekwaMarange aiva kandiroora akaita tsaona akafira passport. Takabva tamuchema tikamviga. Ini ndakaona kuti handikwanisi kugara mumusha mevanhu vanopinda church yekwaMarange plus chekugarira painge pasina. 2017 ndakaita mwana wangu ndikadzokera kumusha kuna mbuya vangu vachiri vapenyu. Ndikakontinua kugara nambuya. Ipapo mwana anga aine 3 months. Ndakamboti chovhei asi upenyu hwangu hwakatiomei sokuti apa ndaive nemwana anoda kuriritiro. Ndati garei mwana ava kuzve7 months ndakawana basa mubhindura ndichishanda. Munhu ainge akazvinzwisisa kuti ndine mwana saka ndaishanda nemwana wangu. Ndakashanda kusvika mwana wangu apa 1 year 7 months ndobva ndasangana neumwe murume. Ndobva andipfimba ndikamutsanangura kuti ndine mwana wangu. Akabva nditi aindida nemwana wangu. Akandiudzawo kuti aivewo nemwana wake 1. Ndikati zvakanaka sezvo tose tine vana taizogarisana. Murume uyu akauya zvakanaka kumba kwedu ndobva abvisa mari. Ndikatoti Mwari mandinzwa mandipa munyaradzi anogamuchira ini nemwana wangu. Ndakaendesa mwana wangu kumusha. Apa mbuya vekundirera vainge vafa. Kwainge kwasara tete hanzvadzi yababa vainge vakafirwa. Takagara nemurume uya tati garei ndakadiscover kuti aive nevamwe vana vainge akavanza. Aitova nevana 3 ne2 mababy mama. Asi tete ndichagoita sei? Hapana. Ndanga ndisina zvekuita. Ndikati beta ndingogara pamwe tinowirirana. Takagara mwana wangu asvika zera rekuenda kucreche. Mazwe kutanga aita akawana mari aibvisa achiendesa kuchikoro. Kupedzisira asingachabvisi mari yechikoro. Zvinhu zvakabva zvandiremera. Ndikati sezvo zvikoro zvemuHarare zvichidhura regai ndiendese mwana wangu kumusha nekuti kwatinogara nemurume akandiroora kumayadi pabasa. Saka zvikoro zvekumayadi nyange ingava government inodhura kudarika yekulocation. Ndakaendesa mwana wangu kumusha. Apa mbuya vekundirera vainge vafa. Kwainge kwasara tete hanzvadzi yababa
vainge vakafirwa nemurume vachigara pamba nehanzvadzi yangu. Ndamuendesa kumusha kwakati chipei sezvo zvikoro zvacho ari $20 school fees. Ndakaendesa mwana kumusha, ndichiriko kumusha ndisati ndambosimuka, ndakawanikidzwa hanzvadzi yangu wandakasiyira zamu, mukomana mukuru, achiburisa chinhu chake, achinangidza pamwana, achichitambisa. Tete ndakabatikana zvikuru, ndakabva ndadzoka nemwana wangu kuHarare, ndikati shuwa ndiri kuti ndisiye mwana ndoratidza hanzvadzi yangu achiti mwana atambise, sokuti ndaitya kuti mwana anozobatwa chibharo. Ndakabva ndamuendesa kuchikoro ndichiitawo mapart time pano neapa. Murume wangu zvekubhadhara mwana wangu fees akabva atosiyana nazvo. In fact hatodi nokuti tava nevana 2 nemurume uyu. Musikana ane 5 years nemukomana ane 3 years. Angatosarudza kubhadharira mwana wake watakazvara tese achisiya wangu. Musikana wandakauya naye mumarriage, ndinongoti ndikaonawo 20 ndoendesa ndonobvisa, kana ka 30, asi chikwereti chacho chinoramba chichikura sokuti fees yacho $130 per term. Saka vateereri, ndauya kuti kana pane anokwanisa kundiwanisawo basa, ndinoshanda. Any basa ndinoshanda, chero mapart time ekuwacha nekusuka, even kutsvaira chaiko, chero kucleana matoilets handisarudzi, chero basa ndinoshanda as long as richindipa mari yekuti ndikwanise kubhadharira mwana wangu fees. Chandiri kungoda kuvateerera ndechekuti ndiwane anondibatsirawo kuti ndikwanise kubhadharira mwana wangu fees aende kuchikoro. Tete handina umwe wandinotarisira kuti achange achindibatsira pamwana wangu. Saka tete ndinokumbirawo kana pane vanokwanisa kundipa basa, chero ndinoshanda as long as richindipawo cheuviri. Ndinovimba tete muchandibatsirawo kuti ndisiye murume wandinaye tete ndoindepi nevana hazviiti. Saka zviri nani ndiwane pekushanda chete, nokuti zvinhu zvacho zvakaoma. Ndikasamira ini sembereke mwana wangu aende kuchikoro, shungu dzangu ndedzekuti mwana asazorarama upenyu hwandiri kurarama, upenyu hwandakararama. Ndinovimba vateereri vachandibatsirawo maita basa. Regai ndingoti kuna mama, Mwari akukomborerei, ende ndinotenda Mwari kuti pamakaenda kunosiya mwana kumusha, Mwari akabva kuratidzai zvinhu zvakadai. Hanzvadzi yenyu asumi kuti munhu mukuru, kana ari wamakasiyira zamu achiburisa chinhu chake, zvakaoma. Saka mangonzwawo chikumbiro chamama, kana kuriti pane anokwanisawo kuva pamabasa vari kuHarare, kana pane anyone anokwanisa kuva pamabasa varoda kuti vashande varaise fees kuti mwana aende kuchikoro, because mwana anobhadhara $130 per term. Ndiwo vana vakadai vatinoshuvira kuti ngadai Mwari ayavavhurirawo maopportunities vakwanisewo kuenda kuchikoro, nekuti vanosharudziwa nastep dad. Regai ndiverenge nyaya inotevera. Hi auntie, can you post my confession on your channel? I'm a lady aged 33. I came here in Botswana SA when I was 20, and at 21 I met murume wemuno takadanana. Then at 26 tikaplana kuita mwana, and by the way he's the one akandibvisa Mandara. After ndaita mwana takabatanetsana tikasiyana, mwana ane 7 months. Ndobva ndagara 1 year, but I was still broken. Ndobva ndasangana neumwe but wekuzimu, munhu uyu ndaida kungozama kukangamwa baby daddy wangu, but he wanted to stay with me. Then I got pregnant, but that time my child was nearly 2. Then reality started to sink in my head kuti I don't love this guy and I can't be with him. I even started to hate this child I was carrying. Ndakabva ndabvisa nombo. Then I started working ndikagara for 3 years ndisina munhu. I dated another one from Zim. He wanted to stay with me again, but this time neniwo ndaidawo. Then I got pregnant again. After ndabatira nombo, I found out that the guy was a pathological liar. There was nothing chaibuda muromo make chisina nema, and it turned me off. Ndikabva ndabvisa futi nombo. That was 4 years ago. This year I met another one and I didn't love this one. Ndaingoda someone anobvisa nyota, then a mistake happened again. Chibereko changu chirilusi chinongobatira nhumbi ipapo ipapo, ndikasashandisa protection. This one at first ndakati let me just keep it, because when I'm doing it, it's a sin. God will punish me. But I couldn't until I aborted it. Will God forgive me?
ndakatadza ndichiziva. I just want to ask God to forgive me. I really want to repent from today onwards. Ndoda kufamba nzira dzakachena. I know it's hard, but I want to really try very hard. Ndaitombowa munhu anojaja zvekudaro, but today I'm the one ari kujajiwa. Ndinongoti Mwari vandiregerere kudarika kwangu. I know people will judge because they have the right. I was once a judge too. Sorry nekurebesa nyaya. Alright. Ndio nyaya iripo iyi. Vari kuti ivo paita maseries ekubvisa nhumbu. Vakadana neuyu vobvisa nhumbu. Vodana neuyu vobvisa nhumbu. Vodana neuyu vobvisa nhumbu. Maseries. Saka vari kuti ndokumbira kuti Mwari andiregerere because ndakatadza. Ende vangoti regai ndingozvibvisa pachest pangu. Mubvunzo wavo wati, will God forgive me? Mwari vanoregerera sekuzwa kwatinoita. Asi maisi chikumbiro changu ndechekuti ndokumbira kuti musaramba muchidzokorora. Kana makatsvaka munhu wekubvisa nyota naye makadi kunobaya jadheu kana kuti rinonzi contraception kana rinonzi depo provera, sei musingabayi jekiseni iroro? Number 1. Number 2, kuvanhu vose vanobvisa nhumbu ndoda kuti muzvizive izvozvo, kuti muzvisiye. Regai unhu iwohwo, because mwana paanenge ari mudumbu anenge achitobhonda newe chero kari kahatibhiti kakutoziva kuti ndimama. Imi handidi kutaura zvakawanda. Motumira mazipoison, unomwa zipirizi renyu. South Africa handii they make it easy. Umwa zipirizi wouraya mwana. Ngatizviregei. Kubva nhasi mukangofunga kuvata nemunhu endai mobaya jekiseni. Anyway, alright. Tisati tapinda munyaya dzedu dzimwe dzakareba, regai titange nezvishedzero. Hai tete muri sei? Ndiri musikana ane 19 ari kuda munhu wekufambidzana naye. Ndine mwana 1 ndiri muJoburg. Ndinodawo chero age. I don't judge. Message iyi vakaitumira kuna Friday I think. Vari kutsvaka munhu wekudana naye. But she didn't describe herself kuti iye munhu akaita sei. Vanongoda munhu wekudana naye ivo havajaji. And from the way I read, asi munhu anozvinetsa. Munhu angori carefree zvake. But pane danger ipapo. This is where you end up in toxic relationships. Woshaya kuti wobuda sei. Because unenge wati nandijaji ndongokumba chero zvese. Hati zvirege zvekumba chero zvose handiti. Inotevera makadi tete tiri baba namai vane vana 3 vose vadiki 6, 3 ne2 years. Tinotsvakawo pekuchengeta tichishanda ipapo tichibhadharwa. Tinokutendai mukatiwanira upenyu hwakatiomera pari zvino mukawana munotibata ipapa. Saka vari kukumbirawo kana kuri kuti mune musha wenyu kuvanhu vari kudiaspora kana kuti vanhu vari ku wherever you are, tokumbirawo kuti kana kuti muri kuHarare moda munhu anochengetawo musha wenyu, kana kuti muri kuUK moda munhu anochengetawo pamba, mudzimai. Vanhu vakadaro ndo vakanaka kuvigara naye mudzimai nevana zvese papa. It's a complete family. Kana muri interested ndichasiya nhamba handiti muvafonera. Regai tipinde mune chidaidziro chechitatu. Hai tete makadi, ndiri mudzimai ne 33 ndiri muJoburg, ndiri kutsvaka basa rekuchengeta musha kuZimu. Muno ndiri kushanda hangu asi ndaita dambudziko, ndine mwana ane 2 years. Saka kubasa havadi munhu ane mwana. Saka zvinhu zvacho hazvisi kundisanganira. Ndoda hangu nochengeta musha ndichigara nemwana wangu nababa vake. Takatadza kunzwanana. Saka vari kukumbira kana kuri kuti mune mushawo zvakare kana pamba should want to go and work with you, ndichaisa zvakare manhamba kuitira kuti mubve manguva contacta directly. Alright. Takupinda munyaya iya yemaorange. Yakati rebei. Mucharangarira mwana namama vake vakaisigwa poison ndokufa. Handiti mucharangarira iye mwana ndobva gogo vasara vakapumwa royi vakanzi imimi munoroya vakarohwa. Ndo nyaya yatiri kupinda mairi. Ndangoti ndikupei background mozoti vatete vanotaurisa. Hai panapa pauya vanhu vasina data. Kana musina data musavuya nekuti vatete vanotaura. Vatete vanotaura. Alright. Regai titange nyaya yakati rebei. Tete ndakatanga kunzwa kufema patsva, ndakaderera nekuungudza ndichiona gogo vangu vakaonda. Pandakapukutwa musodzi nambuya ndakabva ndatanga kurudunura zvandaiitwa kunhapa kuye. Tete gogo vangu vakanditi ndinoziva kuti wakabatikana nekuda kwekusiya kwandakaita. Waigara uchema muzukuru wangu ndiregerere. Ndakambundirana nagogo vangu. Days passed. Ndakadzoka kumba kwehanzvadzi yambuya iye. Ndopaakazoti ndawana pekuti sisi vangu vagare. Ndopataka dzokera kunotora mbuya vakauya
tikagara. Zvisinei mwana wagogo mukomana mukuru uye wekuti haana trailer inotakura magora akanga akugara kudhuze nekuvillage kwakanga kuine hama dzagogo. Akazodza kuti gogo vakanga vave kuzikanwa kuti vari kupi uye vakanga vapiwa pekugara, uyezve ini ndakanga ndakugara nagogo. Hanzvadzi yamai vangu akauya ikanoudza hanzvadzi yagogo kuti hazviiti kuti amai vangu vagare nemwana uyu, ngavandipe ndimuchengete. Tete hanzvadzi yambuya nehanzvadzi yamama vangu vakauya kwataigara nagogo vakataura nyaya yavo. Gogo vakati muudzei kuti ndauya kuzotora. Pandakanzwa mashoko aya tete ndakavaudza sekuru ava hanzvadzi yamama kuti iko zvino trailer yenyu yave nespace inopinda magora. Gogo vachinzwa izvo vakati iwe. Ndikati gogo muchindiona pano ndakakanga waya nevana venyu ava. Takagara nagogo tichirara muimba yainaya asi hatina musi watakarara nenzara. Days passed till ndava grade 6. Ndaitobhadharwa fees nebhimu uye kuchikoro ndaigonesa kwete zvekutamba. Ndaita mapoems, kuimba nekuita madrama. Takapinda grade 6 pachikoro apa munongoziva zvekumusha. Munongoziva zvekumusha zvekuti vana vanotaurira vabereki vavo kuti kuchikoro kwedu kune kamusikana kanonzi ningi kanogona chikoro, vadzidzisi vanotomufarira. Zvinova zvakazobata vamwe baba veumwe mwana taipinda naye musame class. Ndakangotanga kushaya maexercise book angu maviri. Ndakazomawana after a week. Ndamawana ainga nezvinhu zvaita kunge madziva pakati pawo. That moment ndakavhura mabhuku aya, mapages acho akanga akanamirana. Pandakazokwanisa kuvhura ndakanoratidza teacher kuti mabhuku angu aya, but onai zvaakaita. Teacher vakati enda unogara pasi. That day ndakada kunyora ndakanda kungoona white chete. Hapana chandanda kuona. Ndisachagoni kuona zvakanyorwa paboard. Ndakatambura ndikanoudza teacher vakati enda kumba. Gogo semunhu ainamata vakanamata vachitukira zvakaipa zvese. Ndakadzokera kuchikoro zuva raitevera zvese zvavapo. Kwakazoita mhemberero. Mwana wanzvadzi yagogo atenga motokari akati kuna baba vake deidzai vanasisi venyu vese vauye uyezve nemuzukuru wehanzvadzi wokugona chikoro ngauye. Takaenda kumhemberero kuye sekuru hanzvadzi yagogo yakandidana nezita rangu vakanditi uya kuno. Saka pavaive vagere vainge vakagara nababa vemwana uya wekuba mabhuku angu kuchikoro. Vakakacha manzo vakati ndiwe ningi iwe kunyaradza chikoro chose nenhau yekugona. Ndikati ndini. Vakati uya pano. Vakatanga kundidanidzira maspellings ndechinyora. Ndo baba vavadzima zvandainyora. Vakati ndo papera kugona kwako kwese, hapana chauchaita chisvino muupenyu hwako. Mashoko aya akataurwa nababa vemwana uye akandipinda. Mashoko aya akataurwa nababa vemwana uye wandaipinda naye musame class wekuba mabhuku ako. Baba vakabva vati ndakambogadzira mabhuku ako zvikashaya basa. Mudzimai wababa ava aivepo pachitiko ichi sezvo vaive vagarisana nehanzvadzi yagogo wangu. Mudzimai wacho akati nhai baba ningi kutaura here ikoko, mwana akaona chinomuwana vanoti. Mukadzi wanzvadzi yagogo wangu akati pamwe kutamba nemwana. Gogo vakati kutamba chirudzii, vachishinira mwana wangu. Tete from that day ndakaita zvinhu zviri mysterious. Ndanga ndisachateereri gogo kuchikoro, ndanga ndisachateereri, asi kugona ndaigona. The following year ndakapinda grade 7. Things became worse. Ndanga ndakungoona rima muchikoro anti gogo vangu vainamata vachitsanya asi zvakashaya basa. Ndakanyora grade 7 ndikabuda ne16 units. Gogo vakachema pese paitika izvi. Gogo vaiuya kuchikoro vachitaura nevarairidzi vachibvunza kuti mwana wangu akaonei. Varairidzi vaitoshushikana nekuda kweunhu hwangu tete. Gogo vangu vakaonda kusara vaita kadiki nekuti chero kudya ndanga ndisatye pamba. Ndakapedza kunyora grade 7 ndikatanga kungomuka usiku ndichienda kuroad sezvo taigara mujinga mehighway. Ndakatanga kuenda kugrowth point raive pedo usiku. Ndasvikako zimwe yarandimutsa raipembenuka. Ndotanga kuchema kuti ndauya sei kuno, kogogo vangu vanoti ndiripi naimi. Ndaizotanga kukumbira transport yekudzokera kumba. Holiday yaDecember yakapera, here comes January. Ndikati ndiri kugrowth point kuye ndakangofunga kutsvaka basa ndokuriwana pachikoro ndikashandira headwepo. Ndakashanda January. Ndikati ndokumbirawo musandibhadhara asi mundipinze chikoro secondary. Vakati ivo mari yesekondari havana nokuti vana vavo vaviri vari kuuniversity. Vakati ivo ndidzokorore grade 7 then next year vanozokwanisa kundibhadhara fees yekusekondari. Ndakagara paya
almost 6 months. Gogo vasingazivi kuti ndiripi. Ndakazoti rimwe zuva, it was holiday, ndakamuka ndikati kuna mai vandaishandira, ndokumurawo mari ndoda kunoona mbuya vangu. Havana kumboramba, vakabva vandipa mari vakati ndinotenga grocery rekunopa gogo. Ndakatenga grocery riya ndikapinda muroad kunoona gogo. Pandakasvika ndakatora nguva ndakamira kugedhe. Gogo vainge vandikangama nekuti ndakanga ndasimba nekutsvukira. Mungoziva upenyu hwemagetsi tete. Gogo vakakanda pasi rusero rwaive nemuriwo, vakamhanya vakandimbundira vakachema. Neniwo ndakatura sagara ndainge ndakatsiga raive negrosari ka. Ndikapfugama kugeti koko ndikakumbira ruregero kuna gogo vangu. Vakati aiwa ndazvinzwa. Ndikazovaudza kuti handina kuwanikwa gogo, ndiri kushanda, ndiri kutopinda chikoro, sezvo vanhu vemuraini vakanga vavanyepera kuti ndakugara nemurume. Ndakadzokera kubasa kuye ndikanoshanda gore rikapi. Zvino baba vaya pamba pandaishanda apa vakange vakutora advantage manje. Vakatanga kundichiva, vakatanga kunditi mazamo ako akudabhura aya. The other day ndakamuka ndakaenda kuperiod. Ndaive ndisina mapads tete. Baba vaya vaimukira kugeza kuma5 sezvo vaive head vaifanira kutanga kusvika kuchikoro. Vakapfuura nepadoo rekaroom kandairara. Vakaona dhoo rakashama ndaisavamo. Vakaziva kuti ndiri kuchimuzi. Vakauya ikoko vakanditi kunzwa mudumbukani. Ndikati vakanditi okay. Pandakafamba kubva pavari vakacheuka vakaona sketi yangu yakatsvuka ropa. Vakabva vaziva kuti ndiri kunzwa jeko period pain. Vakabva later that day ndakaona pabed pakaiswa maplastic bag raive nemapens nemapads nemaswiti. Ndaitobva kuchikoro ndikangoti maybe mukadzi wavo ndiye atenga. Ndakanoti mama maita basa. Vakati chizve? Ndikavaudza. Vakangoti baba ava havana kumbobvira vandiudza. Mazuva akapindana, baba vaya vakatanga kundipindira mukicheni ndichibika. Vondibata mazamu, ndairidza tsamwa. Ndikati mukadzi wavo handisi kuzomuudza, koza aipengerekawo mukadzi wacho. Ndaitya kuzongodzingwa uko ndichida kubhadharira mari yechikoro. Ndakazotuma musi vauya ndobva vada kundibata chibharo. Ndakavasvaidzira uko vakanorovera pafiriji. Ndikaswedera pedyo navo. Uku ndakanga ndakuchema ndikati Satani ari pamuri ngaakuregei nezita raJesu. Chokwadi muri munhu anonyatsoziva nezvangu. Hapana chamusingazivi. Pane kuti mundibatsire makutoda kuita makunakuna. Baba ava nemudzimai wavo vaidzidzisa pachikoro chaindaipinda chiya ndiri kuunapa. Baba ava vakanditi ndisaudze mukadzi wavo. Ndikati I'm going to tell her today. Ndakazodzora moyo wangu ndikazoshinga kuti ndinyore grade 7. Ndakazofonera yangu sister yamama ndokubva auya. Ndikaudza vandaishandira vaya kuti ndakuenda. Mudzimai wababa vaya akati waye akabatikana sezvo ndaive ndichivashandira zvakanaka. Uye vana vavo vaindifara zvekuti. Ndopandakaudza mukadzi uya zvese zvaitwa nababa vaye uku mabhegi ndanga ndatorongedza hangu. Amai vaya vakamboda kurambira murume wavo. Ndakabva ndaburitsa mabra nemari yavaindipa. Ndikati mari iyi ndaizoiwanepi? Vakabatikana. Ndakazonogara nagogo neyangu sister yamama vangu yakange yakushandawo. Ndakamirira results till results abude ndikapasa ne7 units. Ndiri kubasa kuye kwa baba vaya zvekumusha zvekumuka usiku hazvina kupera. Ndaitobuda nepawindow ndoenda kugrowth point murengi ndongombeya. Panopera mhepo iya ndaizodzoka kumba ndototanga basa repamba. Apa baba namai vandaishandira havana kumbobvira vaziva kuti ndizvo zvandaita. Ipapo ndakabva ndatanga kuita zvevarume, asi baba vandaishandira ndaivasema. Tete ndairara nemunhu nevarume vakasiyana siyana. Ada nyangwe asina majombo, condom, aingoita kati handina kuita pamberi, maybe yaiva nheyo yejeko. Pandakadzokera kwagogo zvakabva zvaita wese. Ndaingobuda usiku ndodzoka kwedza. Hi tete, nyaya yangu yakamira so. I dated this guy wandichati Shingi, not his real name, in 2018. We're both in the university, so we started to rent Panex. Then Sevano Idanana Shingi started spending most of his time Mamango. I stayed alone. I went a roommate to the extent Ekuti we ended up staying together. Tete, we did everything that a husband and a wife can do, and it's only later that I realized that Ndaive Dichi Shandisiwa. Zvisinei semester rekutanga rakapera zvakanaka tichidana nafani, asi
patakadzoka kuchikoro yava semester ich2 which was now our last semester nekuti takadana tose mufinal year. Tete Shingi started acting funny. He changed his phone password achiti he wants to teach me to mind my own business. Iniwo semunhu aida munhu wake. I respected that and continued with my wifely duties with my university husband. Hezvino mumwe musi Shingi akabatwa nehope asina kuloka phone. Ini ndikati nhasi zvaita kwakutora phone iya tete wanei Shingi ane girlfriend yake yekumba and the contact was saved wife. Tete pandakaona izvi ndakaita kadzungu so pandakazvishingisa ndobva ndamutsa munhu wangu ndikamuti ko waitambisirei nguva yangu iyo na wife wako kudhara. Tete instead of him to apologize he threatened me that ndikangotaura na wife wake iyeye he was going to send my nude pictures to my family. Tete this guy was clever. Ainditora ma nude pictures aya ndisingazivi. Fast forward tete the relationship became sour. We used to fight almost daily nekuti tete ndakarwadziwa, but I came to accept kuti pana Shingi paive pasina changu ndakatoshandisa ndizvozvo, but we agreed to stay together until the semester ended since I was left with a few weeks nekuti apa tanga tava kugara tese. Semester yapera tete takaenda kumba. I was still dealing with my heartbreak. I started feeling sick tete izvo ndanga ndava nemimba. I told Shingi kuti ndizvo zviripo. Tete akanditei ndakaudzwa magara moyo andisingakangamwi. Ndipo pandakaona kuti sure ndaisava chunu mulife make, but nehasha I cursed this life tete. I decided to abort the pregnancy because ipapa I thought that was the only option I had. I told Shingi and he seemed unbothered about it. Sezvineo tete, almost 2 years after this, I got married to a loving and caring husband, and later Shingi also get married. But chakazondishamisa ndechekuti Shingi akazondisira message pa Facebook achiti ari kukumbira uregerero nekuti iye nemukadzi wake vari kutadza kuita mwana, saka iye anofunga kuti ndini ndakamugadzira, and yet ini handizvizivi, handina kubata mushonga. Akati iye ndichaure kana ndichida kuripwa andiripe, asi ndakaramba nekuti dai kuri kunze anga akaita mwana na wife wake aizorangarira here kuti akamboitawo mukadzi for 8 months akaramba mimba yaiziva kuti ndeyake. And tete the most painful part, I had borrowed people money to get a proper abortion done, and I had to sell most of my clothes including my phone kuti ndidzosere mari dzevanhu, but he didn't bother giving me $1 zvaro, and yet iye angava kutoshanda. My only regret tete is aborting the baby, but I thank God nekuti vakazondipawo a perfect family. Asi kwaudzwa dambudziko raShingi ekushaya mwana vhiki hariperi ndisina kumurota. Nguva zhinji ndinorota ndichimuti ndipe mari yangu yandakashandisa kubvisa nhumbu, achingoti ndichakupa mangwana. Saka ini kubudikidza nehope idzi ndakaudza Shingi kuti inini chandaida imari yangu yandakashandisa kuita abortion chete, kwete kuripwa, nekuti chokwadi tete ndaimutuka nekuda kwemari iyoyo. But now that pava nemakore zvaitika, mari yacho handisina kana basa nayo. Ndakazoudza Shingi kuti maybe nyaya yemari iyoyo yandaichema, saka pamwe ndichirota nezvayo. But kubva muna January Shingi achingoti ndiri kuisa pamonth end, but inini handina kuda kumutevera mari yacho because kwandiri it's nothing, but maybe it was going to solve his problem. So ndakamuti it's up to him kundipa or kusandipa, but ndinoramba ndichimurota ndichimubvunza mari iyoyo. Asi nhasi ndazorota ndiri kumusha, saka ndatanga kuona mai vaShingi ndichisvika vakandibhabhaisa vachisekerera vachienda kwavaenda vakapfeka zvichena nekuti vanopinda masowe. After that ndazoona ndarara mukitchen and Shingi akarara paside neni achiti ngatitaurirane, but mukadzi waShingi anga akagara kumadziro nemumwe mukadzi wandisingazivi. Sa mukadzi waShingi abva kuya kwanga akagara achiuya achindinongedza kwandiri, ende mukadzi uyu abva ada kutanga kundipopotera, asi ndabva ndamuudza kuti inyaya yangu naShingi musatomboipindira henyu because it's deeper than you know. Mukadzi uyu achibva anyarara ndichibva ndatomutuka. Inini pavakundinetsa ndepekuti nei ndava kuramba ndichirota Shingi. Is it kuti mashoko andaitaura ndakatsamwa ndiwo ave kumupa munyama here, or since ndiri kunyanya kurota ndichimuti ndipe mari yangu ari kufanira kundipa here chero ndisina basa nayo, kana kuti kusaregerera kwangu kune chekuita nekushaya mwana kwake.
zvakaoma. Ndio nyaya iripo iyi, inyaya yavari kuti vaigara nemukomana kuuniversity. Zvino mukomana uyu anga nemugirlfriend yake yaidana nayo. Zvino vakasiyiwa pachena vakarwadzwa kuti 8 months uchigara nemunhu uchiita mawife duties. Vasikana kuuniversity kana mainda munotirwadzisa sevabereki, handiti techikutumai kuuniversity munodzidza, modosvika moita husband and wife, ende zvinokudistracta mastudies. Focus yako yakufocasa pakuwachira murume hembe nekudi apa murume wacho is not even going to marry you. Vasikana zvakaoma. Saka vari kungobvunza kuti vedu inini upedza ndiri kurota idzi, it's it because Shingi ndozvikuita kuti chingatadze kuita mwana here kana kuti handina hangu answer inini, handizivi hangu kuti zvofamba sei. Alright, munongosiyawo maansa enyu mondiudza kuti zvoitwa sei. Ndine mwana napasta, tete makasimba here? Ndinoreurura kuzvarisa mwana napasta wangu kuchechi kwandinonamata, ini nemurume wangu. Tete takakura tipinda imwe chechi inoitwa zvebrother and sister. Ndingangoti pachidimbu tisati taroorana tete, ini nemurume wangu Samson taitozivana, taitopinda chechi imwe chete. Vabereki vangu nevaSamson vaitozivana, saka zvakatofadza vabereki vangu to marry into a good family. So kuti vasikana vazhinji mayouth vaishuvira kuva vana Mrs. Nyati. Tete, chechi yandinopinda tinodaidzana kuti vana brother nana sister. Chechi yedu ine mutemo wekuti haurorwi nemurume wemunyika. Varume semu haubvumirwi kutorawo mukadzi wemunyika. Tete kana zvinzi murume kana mukadzi wenyika havarevi vahedheni vasinganamati kwete. Kana usingatendi muchechi yedu automatically unonzi muhedheni. I remember tichikura hanzvadzi yangu yakamborora musikana wekunze muhedheni. Ikava language yemuchechi, hazvina kuzombofamba mushe. Tete, maiguru vangu vakamita open hostility chaiyo kubva kune vamwe vekuchechi kusvika vasiya imba yacho. Hanzvadzi yangu Israel was so broken to the point yekuti he never married again up to this day. So marriage muchechi iyi anoitwa arranged namufundisi kuti Angela anofanirwa kuroorwa naSamson ende hapana anozombopikisa sokuti zvinhu zvinenge zvabva kumusoro kuna pasta. Tete, chechi yandinopinda after ndaverenga dzimwe nyaya dzinotaurwa pano nevamwe vazukuru venyu, ndava kutotanga kuona kuti aiwa haisi chechi asi itori cult, nokuti mamembers anopinda chechi iyi tinoitwa brainwash kufunga kuti chechi yedu is the only true church pasi pano. Ende kuzama kuda kuonesana vanhu about the wrong things of the church, tete hapana anozviona sekuti mufundisi zvaataura ndizvozvo. No one dares to go against him. Vanhu vanotya kuiswa pasi peshamu. Kwakaitwa arranged marriage pakati pangu naSamson. Takatanga kugara tose 2, 4, 6 years nomwana marriage medu. Tete musina mwana anochema. Pastor vedu vakabva vatanga kuti invite kuma prayers. Murume wangu aipota achienda pano neapa because he was a busy man, aishanda kumaini. Saka most of the times kazhinji ndini ndinenge ndine free time ndaenda ndoga. Tete ma prayers ayakatanga ari genuine kusvika mufundisi vazopinda neni mujira. Handina kubatwa chibharo. Mugoona ndakakura ndiri principled. Handizivi kuti vakandimanipulata here o vakashandisa mushonga kuti ndisvike pakujuta murume wangu. Tete pastor vakanditi nditaimire murume wangu paanoita weti ndigomwa weti yake kuitira kuti mwana oita nhodzera dzemurume wangu. Tete ndainyatsoziva kuti nhumbu yandaiva nayo haisi murume wangu, nokuti mazuva ayabata murume wangu aiva pastandiby kubasa. Mwana akazvarwa mumba mangu mukava nemufaro mukuru. Akauya mukomana webhosho nemotikari nyowani ichimutevera. Tete, my husband was thanking me for making him my father. Hatina kuzosangana zvepabonde namufundisi, asi tete chandakaona, cheating is not for everyone. Guilty conscience iri kundiuraya. We still kuzosvika pakuzvarira a married pastor mwana. Apa the way Samson loves my kid teteka is on another level. Tete handichaziva hangu ndikareura ndopona here ndongoramba ndichipretenda zvandiri kuita izvi. Apa tete ndiri kunzwa imwe rumors yekuti pastor vari kudya vamwe vana vesangano. Zvichireva kuti handisi ndoga ndine mwana napastor, asi tinogona kuva takawanda. Tete ndikada kuti ndinoripota ndoti chii? Mhosva yandakaitira murume wangu tete inenge ngura iri kundipedza ndichifamba. Apa Samson hadi kunzwa zvakaipa pamusoro papastor vake chero nekapisi zvako. It's like akaiswa mubhodhoro. Ndodiwo tete ikandei mudariro ndinzwe pfungwa dzevamwe pano. Ndoudza murume wangu chokwadi chekuti mufundisi wake waanoda samare ndiye baba vemwana ari mumba medu. Ondochengeta secret yangu kusvika muguva. Ndinobvuma hangu ndakatadza. Ndiri kuda rubatsiro, not my insults. Musakangama kuramba makandiviga
ID mwapwa dzenyu, ndatenda. Vari kuda rubatsiro, handiziviwo kuti munozvionawo sei vari kutaura kuti ivo vakaenda kuna pastor vakaita zvavakaita. Saka handiziviwo kuti munozvionawo sei. Voudza here murume muchato woparara kana kuti voenda nazvo muguva kwai ndikande mudariro mutiudze zvamunofunga. Tisati takangamwa ndadzoka zvekare. Muchatijaira muchaneta. Nezuro ndaiverenga nyaya yandakanzwa kuti pane mumwe murume aishanda kupi out of the country, out of the continent, akaita tsaona akashayizve zvimhuri iri kuita arrangements ekuti bhodhi iuye kuZimbabwe. Vanhu vose vari kuUAE, Canada, America, Europe, Asia, maZimbabwean ose. Uye kana mune mushamwari dzenyu dzobva kuNigeria, Zambia, because diaspora is taking it covers all most Africans. Saka kana mune shamwari dzenyu, please dziudzei kuti kwaita diaspora insurance. Nhasi makusenda muka ndichitaura neshamwari yangu tichitaura kuti imi zvakaoma. I've got a very close family member yangu, murume wake akati ashaya ndokubva kings and queens yaviga murume. As after that, life inofanira kuenderera mberi, vana vanofanira kudya. Anditi, saka siri kuti torai diaspora cash plan. After service provider wenyu aviga, munosarawo mune pekutangira. Kune madzimai anondiona vazhinji venyu. The truth is, this even applies to me. Varume, they get paid more than us. And varume kazhinji kacho ndio vanotanga kufa. And kana murume akafa, my mwana, mama jera lifestyle, the lifestyle, munotangira papi. Ndiri kuti ngatitorei cover yediaspora, moisa imi, moisa husband, moisa vana, moisa kuitira kuti mukawana uka 20,000 guys, mari ingaita kunge shoma. But kana kuri kuti munhu afa, musape kutangira munoita sei? Ino cover muchisana trying to get back on your feet, inenge chikava zvinhu zvinenge zvaita zvinenge zvichida rubatsiro, because vana dedhi handidi kunyepera, vana dedhi vane mari. Aiwa vane mari. Asi vakamuka vasipo, God forbid, vakamuka vasipo tinoita sei? Let's protect ourselves, vana mai. Kazhinji, do you know kuti varume ukatoti ngatitorei cover yefuneral unobva kuti ndiani ati ndiri kufa? Nobody is dying. The truth is nobody is dying. Asika munhu wese ane expiry date. Asika ma-accident anoitika. In case that happens, totangira papi? Nobody is immune. Last week kuZimbabwe kakaituka nhamo mbiri dzevanhu vatinoziva vari popular. Zvinhu zvatisina kumbofungira, zvinhu zvatisina kumborota. Ngatigadzirire ramangwana. Kwai njiva yakangwara inovaka dendere mvura isati yaturuka. Ngwarai vasikana, ngwarai vasikana. Ndimi madriver emudzimba, ndimi makatibata kuti tsve. Link iri pazasi. Asambeni, ngatiklikei tijoine diaspora. Haisi kana mari yakambowanda yekuti mukangotenga lunch yatopera yaunobhadhara every month. Chichiri nani kubhadhara 29 or 30 pounds pamwedzi pane kuzobhadhara lump sum kwakunzi kwakudwa mari koda matiketi munhu afa. Tipei mari. Imi repatriation inoda mari 10-15,000 pounds kudzosa munhu kubva kunyika dziri kure. Handiti musati handina kutaura. Tinokutendai guys kuona kwamaita. Mwari vakuitire zvakanaka, muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.